Hey. Sorry to see kuda question, nox blah blah say. What do you say? Okay, let me do this. GC, Chinaka Tracy, CC Gogo, Magorimbo. What do you say? Messi Chiveso. Nasina chiedha futi vanhu timboti tichitaura tese Chris iwo chimbopinda apa padamboti umbondiudza nyaya dzekujobheki Chris uya pani link iro Chris unomborova iwewe mboya undiudze umbondiudzawo nyaya link iro onzi YouTube rejecta link guys, so what should I do now? Guys, it means I have to create a new link YouTube. Maybe ndanonoka 15 minutes only. So what should I do? Last time ndakaita say guys, what did I do last time? Pandakazodzoka ndakaita exit pandakazodzoka chichakaitika last time. What happened, guys? Last time takaita say here. We did something kuti tieke. We did something kuti ndiningirikini. Pane pandakaita ndikabuda ndikadzoka tikaisa link. Shondiziite sei kana ndisina kuadd link guys. I should be able to send a link panapa vanhu vopinda guys. Rarambwa link rangu maybe because ndanonoka pandanonoka ne 17 minutes. I don't know. Tichafamba sei papa. But YouTube yarejecta ngrini. Ita sei. Ndakaexita ndikadzoka. But handifanire kuyekereka ndite exit tone. Exit solo layout. Remove. To stream. Ndikite sei saka ndite so nditonge ndikuienda ndodzoka futi guys. Does that make sense though? Don't make sense here zvandoda mende so. Handibona kuti ndakuona copy ka. Then let's see ikaramba then ndienda exit and create a new one. But please help me work. Right. Thanks, Noxu blah blah. Thank you, Noxu blah blah. Shandel Muzengere Sisi Suzanne Tarisai Crescentia Dangiso. Tarisai Ongwaroba. Right ningrini Lady Peace Zimsisi Gatron Gata we say Ru MTD Marking Chevlin Banda Hanzi Chita Tucha say right link iro ndandatoti naivedwe kuwai totangidza futi reko zvobhoka kucreata link mai zvobhowesa unotanga kugadzira chekera chacho nokufatwa ngofila zvipepa zvakawandisa uchigadzira link irori. Shanti ndakuona watera right kuno kushandi manje kwasiyana kuno kunenge wakundiudza kuti chii chikunakidza kukapa tumadhirama twakamboita tingongosekesawo tusiri sensitive ndo zvatunoita kuyoutube chingondiudzawo imwe nyaya wakamboita mumwe musi kana dhirama pakrismasi kana kumboshayiwa chikafu pakrismasi kana kuti makasvenga
Zvakasiyana-siyana ndozvatinoita tichiita kunoku. Saka uda kundiudza kuti chimbondiudzawo ndimboseka guys. Ndimbosorodza voice. Yeah. I still remember this other Christmas, 2016. No, 2015. That Christmas, Yama. Okay, I cannot wait. Wait. Let me start usually said that Christmas it was tough, Shim. Tough, you're not thinking of tough. It was tough, like there was nothing at home, like like what you used to do, like you could think Food and there was nothing like that. So that Christmas, anyways, then we'll put that my interesting stories because in a name start. But kusatotanga iwo muroom mako kaumu muri cute muroom mako wakatenga kupi madesigns ako ayo. No, ndakapinda makadaro. Homa makagadzirwa zvakadero zvakanaka though. Like we are renting here. I'm in Cape Town. Yeah, but I mean izvo zviri koko zvakanaka zvavakaita zvachoni. It's really nice. Yeah. Apa kugara namama wako? I'm staying with my mom. Yeah, she's my mom. But my mom is in Zimbabwe. Anyways, can we tell her to an better I grew up. I said like the from I was in Form 1. Normal, very normal. Yeah, that was in Form 1, but the thing is, I got in Form 6, and I was in Form 1. It's so cute. Cute pie. When I got Form 6 in Form 1, so since I was a good girl. Mama anoita kuti mwana wangu anosvika in time and stuff. Apa asingazive kuti hey. Musikanzwa wawandisa usingatomboite like Form 1, Form 2, Form 3 mama wangu azozvibata kuti ndine mukomana. I think ndakatochi Form 3 ndipo akatozozvibata. I was so close. I'm close na mama wangu kubva musi wakazozvibata, and then I was like ndakatanga kuti Form 1. That was so cute. But I'm not good over. Vangandirova first day. I can imagine. Zvandakaita manje ndadelete mamessage ndakanonoka kusvika kumba. Then ndadelete mamessages. Kamessage kekupedzisira kuti wadelete mamessage vakapinda good night baby I love you apa mama wangu atora phone. So mama message kari kupinda kari. Kamessage kachoreka ndungu kaspicha gezi wapedza zvese phone yako iri clean kozongoita ka1 ikako kumumoko izobata phone zvaita sei futi wewe. Ndanonoka kusvika kumba and she was like ungori kupi. Then vanatone phone. Inini vandadelete kachat fast. Mama vakatoisa phone apa meuti chicha chakuitikawo, then kamessage kai vakangopinda sikangofunga kuti handizvibate. Kamessage kako handingapedza chichi we had a good time together and stuff. Shamari ndakapererwa. Like I was like Marika. Then mama saka message kako ndokakuzamburisa. Ikako kamessage kekuti good night baby I love you ndokakakurovesa. Kakandirovesa, we had a good time together chichi musi oyo. Kakatora kamessage kakatoreba so. Apa ndanga ndakura mama wangu havana basa kuti wakura kana kuti chibwezi cousin sister yangu yakarohwa at 19. Yeah. I want kids komana mama wangu vairova, but now I'm
Kameseji kanongorwadzawo so unozotsva kuti ko munhu anga akungoramba achiekirire achisenderei kameseji ndakarohwa but kubva that day ndakachengeta close namama wangu ndakutovaudza kuti mama so asi ndakarohwa. asi wabwaisa something ndakambofonerwa nethis other lady hazvikutungana kwembudzi kamufesi kakafona apa weird musiwo hamina kuti kakabatwa nei ndaitosuka maplates aitopfuura nemuraini medu achizoti uyu ari kusuka maplates uyu ndobva aita kundofona palandline mazuva yongani malandline yaita kuti usuka kusingi yainzwike memwana kwakundifonera kuma99 memwana kwakuti ndikumbira kuti ana Sharon asi aruzoti andiona ndichisuka masingi ndakadzatsa apa mbakaipa apa pasina kumira mushe uri kustudy yakati kushanda kukapa? No, I'm working. Saka akuri bo but apokadzidza kupi like after high school wakanodzidza kupi? Ndakadzidza kuZimbabwe form 1 to form 3 ku Highfield Education and First Choice College. Then vandatransfer ndichienda kuPretoria, then vandanopedzera kuPretoria. Unototaura Zulu kewe? Spedi, Tswana. Spedi? Really? Spedi. Yeah. How though? Andinyatsogone zvangu but ndinogona mabasic words because pachikoro pana ndiri taitaura English. It was a private school but ndinogona zvangu. Ndinonzwa everything. Kopedi, ndonzoti kopedi wakazoidzidza same Pretoria. Ndakagara kwaPretoria ndichienda kuchikoro. Vanhu vemuPretoria vanotaura pedi? Vanotaura Spedi. Kune malanguages akawanda but kuseri kwana ndiri wakafarira Spedi. Spedi yangu ndaifungwa nemufesi muSpedi. No. Kuti Spedi, how come? No, I don't have a South African boyfriend. Wow, that's so cute. Wari kuZim right now iso rako ndozomirira kuti lockdown ipere mozoonana chongoti ndei ubvoti miss you. No, kuti maybe lockdown yakapera then I'll go home na December but my plan so kusvika yapera kutongoti mhorisana pamafoni. Yes, unombochemeri, unofanira kupota unyembera uchema. I miss you. I do cry. Unotiziva sikana kuti tinoyema saka paunomuchemera anobva ita sei but unooneka kuti unochema but paunomuchemera anobva awandibatochema ainini handinonoka ngo kuchema. I'm sorry kongo zvekutonyatsa kuchema unazooneka kuti unonge unotichemei zvako but paunochema anobva ita sei? He's so cute. Oh baby, don't worry. But Momira zvoshema like ndamusuwa stereki. Ndatomusuwa neno ndabva ndamusuwa. Handimiziva sindatomusuwawo. Let me help you. I came to the chemist. Makabuda mulockdown makutoenda kubasa kemi? Sezvakufamba shamari. So right now mutori palockdown apo makanzi kukambani kwenyu kwakavhara? Hakuna but vanhu marestaurants asati akunyatofamba shema. Oh right. Ndikuita hangu like I'm not lazy zvangu. I can do anything at the babysitting. Anything. Ndo zvaunenge uchiita uri ikoko. Yaita chamwari. Zvichikupa keshi kana zvingori bhoita. Umire chino. Plus apa mukutogara kuti uri bho futi. Chero wasiwa usati waona chiro. Kana kubatsira.
ndikubatsira kusuwa ndatombofana tati naye kufacebook saka tobva tabva kufacebook tikati aiwa katimbotiudzawo naisingaziziye ndatozozviona nhasi pafacebook pese apo naisingatomboziva nekuona anonzi machii tumaclips tudiki tuyacho exactly malive pano here tinomangenga shamwari every day tiri kubasa kutofolowa kwese nekuinstagram kufacebook aunondinakidza unozani iwewe natoni instagram iri papi unozoti chii ukundinakidza wakandifananira hii naiwe kafoni kangu kanonzi kafoni kana ngodisapisa sure zvinongodisapia ipapapapa from norway unozani kuinstagram Chantal Mudzengerere. Chantal, da kukufolowa. Thank you. Thank you so much. Kundibudira one. Zviripo Shema. Chantal wandikuona. Kukwesera. Chantal ina double L E kukwesera. Double SHANTE double L. Yeah. Double E or L? Double L-E. Chantal. Space Mudze. Yeah. Mudze. Yes, nabanda kuona. Ndona, thank you. Ndafollow up. Exactly. Ndafollow. Chantal. Even my mom went to my t-shirt. Wakati Shanti awone ndakuona pa Facebook. She was like, wow. Vari kutraya kupindawo pa live but vari kutadza. Vadzidzise. Okay, mira ngovadzidzisa. Saka iwe dropa uvadzidzise. Ndifane kumbotana nauya handiti. Okay. Bye bye. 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 All right. Bye. Runoma rwadza sister. Jisi kurova. Yes, Shero. Hi, Mashemaretz. What do you say? Wait a second. Mamtizivere kuti ani madevelopment. Ndakarohwa nejob shamwari ndandisiri kumbonyanya uya ipapa. Izwe. Akakuda kuita jealous mirei 1 second. Sei uda usada kundinyadzisa iwewe. Handiti. Muri sei? Aiwa tata amungaekere chitaura karutaura kari apa. Muri sei? Hello Mashemaretz, parikutaurwa nezvei? Any ndambozodza voice. Aiwa kana pane any rega ndimbotaura tumadrama twangu twandakamboita. Ndotanga netwereka nditange mumwe mwana wangu akambororwa so. Tatiri kumusha. Mwana watete wangu uyu aiuya. I wouldn't say it. How do I say it? Teta handiti. Hanzvadzi kwana baba. Mwana watete wangu aiuya anga ato kuma 16 uku. Abva atanga kudana nevamwe teacher so. Ticha vaiticha pazvimwe zvikoro kudhuze neikoko kumaraini kwana dhoko vanga vane birthday ndokwaiticha. By the way ndogara kumaraini kwana dhoko mudare ndokwandobva. Anyway, so this girl now, this teacher aiuyaka aine Thomas days akatanga kupinda mapajero ayaya. Isusu tanga tiri matsagaka waiti kuona motikari kuti yezvo kani yezvo even yausiri kutomboziva kuti yafamba mileage yakadii uri kungoti yezvo.
vadanana tichavaya zvinzi tichavaya vainzi vanobva kuzaka uko family yavo ine mari bla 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 eya tichavaya vaya rimwe zuva manje ndobva vauya vaita nhumbu akazoita nhumbu tichavaya bva vakunzi maitisa mwana ari under 18 saka pamutemo unosungwa mbva vataurirana nemhuri yacho nemhuri yavo mbva vazvikavha mbva vauya kuzoroora vakauya nemombe 9 ini ndindainzi mainini kandiri kunzi ndikuchimhanya pakaroorwa mwana mainini chino ndamhanya ndadengezera zvino kudengezera kumhanya takachena mhai pakanzi chakati kuri kudiwa zvakati vanhu vese vaunganidzwa raini rese raunganidzwa shero chakati kochazvazvazvo vabva vabvisa keshi chakadai matekecha ndebvu cash everything cash mabhodho agobikwa grocery ravakauya naro mhai vakauya nerinonzi grocery tachidya manje tachizendamaka tamirira kuti zvichipera mapurisa tucha mapurisa ati auya pamba vanhu vabva vaita confusion nozava zvezvekuti mwana wangu ari kuroorwa nemunhu ane mari saka huyai raini rese ranga rakazara kuzonyara chaiko takanyara mapurisa abva auya vanga vauya nemombe dziri kuti 1 2 1 2 ndakatozozvifunga pawaitaura nenyaya dzemombe 1 2 1 2 3 4 dzine makumbo 4 mombe 10 vakauya nadzo dzekusikobhadhara dzese mombe dzikanzi hanzi dzakapiwa samwe kunana bhora kumafarms evarungu ekwabhora kwekwe ndiko vanga vaba mombe grocery ranga ririmo takasara takangoti tuzu mapurisa yazodyora zvese nemagrocery and everything zvoendeswa for evidence tachisara hapana kana chatawana ndikudza anamai vanga vachidengezera tasara hapachisina ndobva atenda kupolisi ndobva atozopiwa 11 years zvichinzi grocery rakanga rabiwa kwamutoko hamene kuzvavatsunga yekwamutoko uko ndokwanga kwabiwa grocery murume uye zvakatozodiscusswa kunzi hama yake mukoma wake ainge ari mukuru wezveeducation iye anga asina chikoro saka ndiye akazomuendesa pakachikoro kekumusha kanga ari pamaarea pedu kuti aite temporary teaching but anga asina kana results zvaiyo education anzi akatofoira form 4 kudhara saka I don't know how they did it but anga ari temporary teacher achiti mapajeresa aifamba naye hanzi sisi vake vaigara kuzambia here ndovanga une murume aita zvegold mhino kwavaenda kunoita gold uko ndiye akazenga akutenga zvese izvozvo ndostori yangu iyi takasunga mazambia ndichingonzi mainini ndimune mwana ari kurohwa ibva imaningirikina letai iri payeye kuti zvinhu zvatiri kudai ndichimhanya mhai takaingikwa nemapurisa vamwana sekuru vangu vanga vatongoinvhaitwawo vanga vasinei nazvo mbva vadyikorwa vese vakaenda vese nemurume wekupolice station kusvika mapurisa azototanga kutosarudza kuti aiwa tikuda uya vaikoko ndozvakaitika nemereji takasara takatituzu ndozvakaitika nemereji That's so beautiful and painful. Tichava zvavangwa neshavi watorwa underage wakunoba futi pamusoro pazvo takabhadharwa keshi keshi ega ega zvese nemombe dziri kufamba dzikauya dzirimo muchirori memombe mune zvimazimbi moyo mombe dzikanzi dzakabiwa kwabhora vanga vari kutoteerwa nemapurisa achimonita kuti zviri kufamba sei kwakunotora musi wacho unokarooro gaizi akatopiwa 10 years dzake kuti vanhu tikasara takati tuzu apa mwana ane nhomboka mapurisa ndokutora mari iye ndokutora mombe dziye ndokutora grocery riye for evidence ndokuenda tasara tachiti tuzu ndokamwe kastori kakamboitika muarea aka then another one iri drama randakaita manje ndazobva kumba paya pandakabva kumba ndishuya kunoku kuuni ndauya kumaeuropean countries kwekuenda ndasvika paairport ndakafangurwa nechando ndakauya zvekumba kwangu chine 2-piece suits
tokuti ndinge wapfeka ka 2-piece suit kako nekajaketi ndikati haiwa ndaenda kane gogo. Ndakauya muri muna kwakuda kunoita kunana end of September ndatononoka futi kuuni because ndege yandaida kukwira yakambodhilewa for some reasons I don't know. Ndauya ndokusvika paairport paye ndakafangurwa nechando. Unoziva zvekufangurwa nechando zvii. Ka 2-piece sutu kaike kachita kupinda chando. Ndokuti ndakuti ndikuda kuenda kutrain. Kuti ndichibva paairport paipe ndichienda kutrain kunokwira train. Taizivira kupi escalator paye tandisingaizive ka escalator. Ndokuti kurikuenda kuriko iri kudzika escalator iri kudzika yeye ndo yandakakwira nayo mudenga. Ndione varungu vese vari kungonditasa ndiri kukwidza mudenga vanhu vari kudzika pasi. Ndikuchazvimbofamba sei ndaita kutauka pana nekasutikesi. Ndandine kasutikesi kadiki ka. Ndikuita kutauka kuti ndikwanise kukwira kumusoro. Varungu vese vari kunditasa apa ndambonzi nesista yangu. Vanhu pane vanhu vari racism, pane racism dzinoitika ikoko. Chichi ndanyatsokochwa kuti zvinofamba sei muno. Ndazoenda paescalator paye vanhu varongoramba vakanditasa ndikati zvatotanga ndichisvika muno apa ndiri kuzvibhiga ndikati zvatotanga zveracism. Vari kunditarisa kuti havana usati wamboona munhu mutema. Ndiri kufamba nhanga haiwa vanhu vari kutonditasa kuti uyu dzakataika here ane sutukesi ari kukwidza akaibata panzvimbo yekuti aende kuescalator iri kukwidza kumusoro ari kuuya ari kukwira iri kudzika. Ndo chimwe chibharanzi chandakaita ndinoyo. Ndazopinda kwandaenda kwaida underground train vandapinda muchubhu. Ndapinda muchubhu muya ikagoti yofaya mhai ndakarunzamo ndakazhokora zvekuzhokora zviya. Kune mafast train ari underground. Aiwa ari faster than outside anofamba ari outside anonzi YouTube. Ndo ari same nebullet train. Ari the same nebullet train ka, but bullet train can inokwanisa kuenda. Bullet train yogara ingori up chete handiti. Hatiziveni bila nditoenda tube is inside. Tube inoenda inside. Inenge iri underground. I don't know how to ndakutoitaga. Oizvo. Ndakazosvika kwandiri kuye 2-piece yanditonhora. Ndatonhorwa ne2-piece because handisina kupfeka zviri warm newo mapulling socks ekumba aya anditonhora kakuna ari thick. Iyo tube iyo ndiyo. Yes. Kutongochitarisa kuti iyi toda kutoitekirei. One iyi toda kuti kutomanya. Yes. Jesus Christ. Ndakazosvika apa ndiri kutya manje kuti zvinopa tiri pasi pano tikadhirikirwa mutrain mandiri muno zvikadhirika tatongofira pasi panapa hapana ari kutombozva kuti ndiri kupi apa ndiri kutya apa because handisati ndamboikwira. That's my first time. Eya ndazosvika kwandiri kuenda kuye aiwa ndakazosvika zvakanaka ndokutambirwa zvakanaka ndokugeza ndokudididi ndokupinda mumba. Ndazoenda kunosaina maforms kuuniversity kuye zvikanzi wanonoka kuuya ne2 weeks saka because mauniversity aitanga September kunana 19 or ku15 zvikanzi wanonoka kuuya saka tatotanga semester 1 yatanga saka you can't start with others saka utozotanga in 6 months time. Ndobva ndotanga in 6 months time seiko ndiri supposed kuti ndiite visa restudent kanzi aiwa that one we automatically going to do it for you. Madays ye wanga usati wakuita wega waitoendesa passport yako kuuniversity wonoitirwa ikoko yodzoka wozopiwa. Eya ndazomirira ndamirira kuti nditange university in another 6 months. Lucky enough ndine family hope hayo muno. Ewo ndakanzi chiita sei chitsvaga basa but uri pastudent visa paipe manjeka wanga usiri allowed kushanda. Kutsvaga tube train. That's it. Henaro.
Ndikanzi ndaiwana moyo wangu wasatisfyiwa ndakanyasa kuiona hatizivi katube train hatitube train zvikanzichipa ndokuti ndozvazvanzi mastudents ndakutoudzwa nanokumba kwedu zvikanzi mastudents even pafomu rekuyunivhesiti ranga rakanyorwa mastudents I think these days vari kubvumidza washanda 15 hours a week but during those days we were not allowed kana une student visa you were only allowed kushanda 15 hours a week indazvozvifunga kuti apa hapana kuyunivhesiti kwandiri kuenda apa job ndiri kutoda job rekuti ndotoshanda mazuva ese kuti zvinhu zvifambe ndobva ndaenda bva ndandotsvaga job rangu bva ndaenda kamwe katown bva ndandotsvaga job ndobva ndafila fomu rangu ndikati ndikangoisa zita rangu chete ndiri kutomakisa kuimmigration vakazotrace vakaona zita rangu chi ndiri kushanda more than 15 hours handoenda patitle sandatanga chikoro ndinosho ndaenda kunhingirikini kwekwe ndaenda kunotsvaga basa ndanzifila fomu ndazofila fomu rere fomu randafila rere ndafila ndatsvaga chizita vandasviti ndozvitichi ndobva ndati Tino zita harisi rangu vere ndo ndati saka ndoti Tino chi ndikati rega ndiuze zita remudhara wangu first name yemudhara wangu for example vandazviti Tino Andrew ndazviti Tino Andrew paya ndabva ndafila fomu okay zvanyatsoita zvafamba ndasiya ndasubmita fomu rei after 2 weeks bva vandishedza kuinterview ndaenda kuinterview kwekwe ndasvika takagara tatiri 5 kuinterview kwekwe ine ndakamirira neusasikamu uye zvino ndakanganwa manje kuti chi ndinonzi Tina Andrews murungu mwana wamubhuna abuda Tino Andrews ndatasa kune munhu anga ari padhuze nene Tino Andrews ndaramba ndakatarisa vasikana vangu vari kumashure kwangu ndikati pana anonzi Tino apa ndiye achaita sei achapinda inga ndatoona mumwe munhu wekuzimbabwe zita nderekuzimbabwe iri Tino Andrews zvikanzi she's not there murungu uye manje mumwe wacho anga ari inside akanga andipa fomu akati no I've seen her coming through the corridor maybe she's gone to the toilet ndokubuda murungu uye Tino Andrews ndopandakazoti shati ndikati ndobva ndapinda imomo by then vanga vakutonyatsoziva kuti uyu munhu somehow there's something not right with her ndakazoitwa interview zvangu handina kupiwa job handina kupiwa job ndakanganwa zita riyera because pamwe waitofunga kuti pane something wrong pamuri kuzokanganwa zita rako why would you forget them ndakanganwa chizita chi handina kumbozopiwa ningirikini job ndinoyo ndaenda futi kumwe ipapo ndakava ndazongwarira manje ipapo kunoku kunodiwa national insurance number kana uchitsvaga basa saka national insurance number yandakanga ndapiwa yekupi pandaka aplyirwa visa rekure-student paya ndasikade kuishandisa because yailinka nezita rangu manje ndobva ndatora bva ndagadzira yangu yanga ine date of birth and everything ndakushanda paya ndo first pay yangu ndikati ini ndinoda machocolate kumba uku ndasina mbodya machocolate ndiri kupinda ndichitenga machocolate nemushopu ndichitenga machocolate ndikuti atenga chete ifirst pay izvo ndobva ndapinda mushopu muya ndobva ndatenga machocolate angu ndikagobabwanya machocolate aya haasi kunyatsonaka kandikati what is this nezvimachocolates izvi what is wrong nezvimachocolates izvozvi ndigozvibabwanya ndazosiya mamwe ndikati rega ndisiri munome yangu sister yangu yandandinayo ndasiya but zvazisinganake
zvazvitonge zvimapronutro here zvine shuga kana kuti chiwo zvimapronutro zvimaporiji zvatakamboita kuma90s zvi. Iya ndikati okay, rega ndiite sei ndisire sister yangu ndaenda kumba. Sister yangu abva kubasa zvikanzi ko izvi muri kuzvidii izvi? Ndikati aiwa ndakusira machocolates. Zvipai machocolates ndeembwa anopiwa muno. Machocolates embwa. What is it? Machocolates mune machocolates anotopiwa embwa. Ndikati machocolate. Yes. Ndinozvo. Maikukwidza nembwa. No. Takadya machocolates embwa. Ndakadai pasina sister yangu ndaingoramba ndichingoatenga achishata ndichikuti aya anoshata but ndichababanya. Ndikanda ndokubva zvaperera ipapo. Yeah. Ndazove student manje. Yeah. Ndakadya about 3. Muchitesta different tastes. Yes. Ndakadya about 3 different tastes. Ndichingoti machocolates emuno. Ndikati machocolates emuno kuZimbabwe. Akapenya kunge kuZimbabwe. Zvipepa zvino zvakafanana nekuZimbabwe. Atori machocolates chaiwo kana unozotwarisa mukanwa ka. Haiya ndasiyana nazvo izvo. Drama ranga riripo. Ndazopedza izvozvo manje. Ndazotanga university zvino. Ndatanga university zvino ndikati inini ndazosuwa kumba ndazosuwa mai vangu. I need to speak to my mom. Saka zvazoti hatichine zvimwe zvimafoni so zviriko zvainzi unozva mafoni paakatanga kuuya pampane zvainge zvidhina zvainzi motolora zvekuti waiti ukachimbati chachati hallo moto. Ndine chimotorora changu ndakazenge pazoshanda manje paya ndisati ndakuenda kuuni ndo pandakatenga chimoto chanjiri chidhina chaine chibhiriki so ukachitakura chaitorema. Yeah. Ndibva ndazofunga kuti handitombopiwa chii, handitombokwanisa kuwana maminitsi ekufona kumba plus mobile inodhura. Pane imweni inenge iri free, imwe company yemafoni malandline chaiwo hayo yange iri free yekuti wanga usingatomboda mapepa kana chichi wanga usingazvide izvozvo. Eya ndinozvo ndanhingirikina ndazoti kune vamwe mastudents muri kufona sei, vakati ndozvatiri kuita tine kambani iri free yekuti haitomboda kana mapepa kana chichi kana kubvunza kuti wari muno for how long, unongoisirwa landline yako uone uchingopeya chete. Eya saka pataigara pataita tiri kurendaka ndatobuda mustudent accommodation because waigara mustudent accommodation for 6 months wotsvaga pako pekugara. Saka ndakurendawo pamwe pamba pasina landlord pangori nemastudents ega. Bva ndaaplya for landline iyeyi bva yaiswa mumba. Landline iye within a space of 3 weeks ndandayuza inonzi mari yandandisina futi yandanga ndisina. Vanhu vaya vakatanga kunditsvaga manje. Ndikati ndoita game nderipi. Game ndiri kutobva pano pamba pandiri panapa because apa ndandaita se ndaregister foni ike ndandakairegister manje ka nezita rera ndandamboshandisa kubasa makore aye. When that innocent awe nezita randambo user pamaningirika kwandaimboshandawo uko kwairambidzwa kuti unoshanda over 15 or what. Yeah. Foni ndaishandisa ndikati no, this is too much. Toita sei vanhu vaiva kutanga kutisira maletters kuti vauda mari yavo, takuzotora ikoti, takuzodii, takazenge ini plan ndeipi neimwe shamwari yangu so ndikati ngatibvei pano ndovatatsvaga imwe imba somewhere. Before tabva ipapo ndobva tadisappear
before tabve ipapo manje kana uri student ero unoita anything before tabve ipapo manje ndinuzvo vaito kana vakafona pafoni paibheka ndikaona nhamba yakanzi 155 inonge ichireva kuti iri kubva kune vanhu vaekampani iyeyi hazvida kutaura kampani inini manje endei pafoni paipe ndovhana kuti vegetable shop wobva wati oh sorry we thought we were phoning a private gone are the days since then I think this is now about 22 years or so since that time kambani yega haina kutozombobvira yatomboziva kuti tiswa nani zvafamba sei mazita because munovana kutsvaga nezita rakoka saka zita iri ranga risingaexisti vakasakwanisi kuritresa ka vavasakwanisi kuritresa kana vakaritresa ka vakariona munomu unotreswa nenational insurance number yako kana vachida kunyatsokutresa chaizvo zvavanokuona saka kana vakatresa through national insurance number mbva yava panational insurance number iyi yanga isingaexist bva zvatongopera dhirama yacho ndiri kutofunga apa mamuri kugrosari kuya mombe dzakabiwa magrosari akabiwa papers for teacher uyu musikana amire zvakaita mokwira ndege sutu yenyu 2 piece yenyu yonamira nemhi mobukura mubullet train iro yacho amataura roundabout train mobva imomo moenda kunotunyoresa zita ramusingazivi mobva ipapo monotorwa kuti vegetable shop mune drama vaiti kana vakafona so totasa friend yangu yobva yati anza not vegetable shop but sorry kutange maindieni ndakazoti ndazozvifunga majeka ndafunga kuti asika dai anga ari mwana wangu ari kudai kuita munhu wakadai so that's my story ndotumwe twetunyaya twangu tumadhirama twandakamboita mumaarea umu makazopabva here pavegetable shop pamaigara takapabva quick ndobva tabva taenda saka vakuda kutraya kutitresa manje nemazita edu aya vanobva vaita ntachi nalandlord akati hatina vanhu vakadaro vakambogara ipapo macontract ese ndokwanisa kukurakidzai saka vakuzoudzwa kunzi takafikisa muroom room iyi chichichi landlord vangu vakati aiwa we get mastudents every now and again saka imo muroom mamuri kutaura imomoka makatomboita this month yamuri kutaura kuti ndo yamakafikisa makatoita vanhu vakawanda vanga varimo because unokwanisa kunge uchisheyana sambadhika zvako saka landlord wanga chanchiriwo chino chimuarabhu ndo ichocho ndofika chanchinewo chemagemu saka chaiziva magemu acho because chimuarabhu chika waiti ukati nai midhori riri kunetsa chainge kutaura kuti my friend I'll come tomorrow I'm there 6 o'clock wanga usina money for another 5 months again saka maizongotifadza kuti yange iri cheap iri cheap saka ndo tumwe tumadhirama twandakamboita tumwe twacho ndinge ndazotufunga ndichatotaura botandadza ndobuda kumbopota ndichibonzwa kuti madhirama twangu pamwe because apa pangu pakurwadza nekutaura vanhu vandinakisa saka uyo musikana akazoita sei uya akazobatsirwa mwana wake kuti chakazoitika kana kuti akazobatsirwa mwana wake akatokura mwana wake ndidhokta izvozvi akatozobatsirwa mwana akazotanga kutochengeta mwana ega akazotoroorwa mwana wake ndofunga anga ane 10 years paakaroorwa nyaya yakaitika ka ndichitochangopedza ndakatomirira ma-O levels ndopakaitika nyaya iyi ndichingonzi mainini kadhina ndiri ndichimhanya saka mwana uyo akatozokura iye haana kutozombobvira ada kuroorwa zvake uzvo akamboda kuroorwa nemumwe murume ndobva zvamhino zvakazongofamba sei ndobva kugara zvake iye nemwana wake saka mwana wake aiwa
atokura vakazobuda here mujere baba vaye vakazobuda mujeri muye ndokubva after 10 years ndobva vambouya ona mwana wavo vachiita kunge rombe ndobva vaona mwana wavo ndobva vapedzezvo after a year vatanzwa kunzi vakabatwa kunonzi chikushow yekubulawa yainzi chizviye yakada festival inonzi chikuistirei trade fair pavaenda kutrade fair pavanoda kushudha pavanyepedzera kunge vada kushudha murungu vachida zvinhu zvemurungu uyoyo patrade fair pai ndobva vatozobatwa because pfuti yanga iri yefeke vanga vaita zvekuvezaka saka ivo ndobva vanongedzerwa pfuti nemurungu uye ndobva vaisa chiputi chavo pasi ndobva vabatwa saka mumastreet elife matinobva baba akanemusadero guys baba vaiti vanga vasina spirit of stealing here kana kuti spirit of living serious ka ukuti uchibuda mu10 years apo ukasiwa bvungodza apo usiwa bvungodza kuveza zvokwadi ndikungofunga kuti pavaiyeza vaifungei vaitoda kuvavezera vazivi amen saka ndo tumwe twetunyaya wandakambofamba nato saka vanhu vanonyatsondiziva mafriends angu ka nejobhu randinoita racho ka sometimes vanombondireminda but iwe utaura izvi but remember that time iwe wakambona iso saka nyai mabatwa nechipfuti chavo chekuveza vakabva vadzokera kujere vakadzokera futi kujeri vanoveza pfuti iyoyo vakadzokera futi kujeri shamwari yavo yainzi yakafa avakapinda naye mujerimo vanga vari vaviri vane pfuti idzodzo dzemuvezerwa vanga vari vairi pfuti paavakanongedzerwawo pfuti nemurungu akati I'll go to hell with one of you vakati yowamereka tiite zvipango zvedu pasi ndo mabatirwa vakaita yaya pakazara vanhu trade fair ikoko shosho ungaenda nebango ire vanga vane shavi kwakakura kunenge kune security kakuya yes vakabva vangobatwa nanhasi I think vachirimo because vakapiwa ma20 years ka 20 years baba vatongori neshaviwo zvauri kuda kunogara mujere kuti achokwadi pamberi pamwe atiri kunyepelana shuwa ungati uchipedza kuba mombe 10 years wapedza kupikira wakunoveza kuveza muvezerwa chaiyo chaiyo akuenda ndofunga kutona vatori vatiita mupfumi nekera hame kuti vaida kuba chii chavaida kuba kutrade fair vakaoma so ndotuyaya twangu twandakamboitawo mukufamba kwenguva uko rega ndipe hangu pafoni rega ndise mulinki mucomment section maita basa hata tara iripo sandakangamwa guys ndatokangama kakutaurani vanhu vato more than 100 guys don't forget to support me saka upgradewa guys isheme tv yaka upgradewa so let's say apa ndimukona pakanzi subscribed unoona pakanzi join apo you click change ndichotaura every day kuti muinde kunosapota so you click apo pakanzi join pane unokwanisa kuti kusapota ne300 baht handizoti kumaranzi mari or you choose 750 baht or you choose 1500 baht kuma-youth I'm not sure kuti dziri mari so please support me because handina super chat I only have this so support your girl, support your woman, support your gogo, support your auntie, support your amene ikoko saka ndisapoti guys ndokuti musana usanyanya kurwadza tifarire madrinks pachi musana uyu guys musana unonge uchirwadza saka mukambopota muchisapotawo ndofara singamboiti icho ndiupdate vanhu vakasapota ndio iyi saka let me just teach you again so let's say YouTube you go pa YouTube modai also this is YouTube anditika modai also woenda let's say apa paka picture yodai also yobuda apa pakanzi join mobile join
mabayajo mira Alice Zuze mira nditange ndapedza kuticha vanhu zveikira zvesupport ndobva izvo zvinobva ndakutumira link ndodai also woenda apa pane 300 but I don't know I think kwauri inonge chikudza kuti imari hanzi 120 rands yes so this is 300 but moenda pane another option ye 750 rands then moenda pane another option ye 1,500 rands so you can support me nenzira iyoyo end of month ndonodhiringi rangu tichisupportana musana wangu uchichirawo zviripo handiti so Alice Zuze cheka kuinbox kwako ndakukusendera link oh sorry ndandisatombozviona Alice Zuze link iro ndakupa link Alice sorry ndasina kuzviona kutiwekera another one is 375 rands yeah that's nice ko saka how much is 1,500 baht neiri mari support guys ndototaura every day because i-upgrading yakaitwa kai itori upgrading yakaitwa tichitandara tichikira dambona kuti lese uchiona live zvinobuda yakaita sei lese ndichiplaya live inobuda yakaita sei pari palive inotongobuda even ukauya palive itori live yangu kai ichitwa so you just go apa unobaya join inouya uri kuona live uchiona live iritobuda kuzasuku apa live ichitongenga guys guys please support me I'm begging you amakuda kuti song here alright Alice Zuze cheka inbox yako ndakuisira uyu ndakuisira ikira ndozvandakaputsa maglass ose guys ndakaputsa literally all the glasses ndakamaputsa ndichagumwira pai ndofanira kutocheka chigubhu chekuti ndigomwa nacho mvura nedhiringi ndishandise tukapu tutu twakasara tumwe chapata takatenga makapu akawanda ndatozvifunga kuti pane mamwe makapu takatenga makapu anga akawanda sanda kutoshandisa kamwa ndoguta here Alice tarira uyu link ndakutumira link kuseri Alice mandise futi link mu-comment section blessing ndambokuona ku-comment section kuseri unogona kudzoka futi naito ndimbowa pa 2 minutes kuti anokwanisa kupinda here Alice ndakupa link kuseri saka I think unokwanisa kuti copy and paste iroro handigoni kushandisa maglass ndoputsa ndosaka ndaitawo nyerehonje nditomboshasa pepe ndoputsa maglass asi zvangu zvandotoziva kuti asi zvangu ndozviziva zvakawandisa zvisingaenderani neni handine mavodo amumaseri mavodo ekuti ukabata chinhu chinokwanisa kuputsika kana kuti hangamwa dzekutobva show it again alright mirai ndipese dhiringi rangu guys ndikazoita mavisitors ndokupirai chinhu mutukapu twakadai so unonge ukazadza kana wakazadza wotoignore kuti ndakupai one Alice yes Shero yazoita kanhasi but inini handina chandiri kuona pascreen but ndiri kutokuona tiri kunzwa tese kunoku inini hapana chandiri kuona zviniwo handisi kukuona achingotaura kunoku ndiri kutokuona chingotaura chimbotanga yaya yako yeye kuti maimanya muchimanyira kunotsvaga basa ndakutanga nazwa asi sekotanga kutanga mira ndimboradza vanhu ava vatida kuona yesupport tikuda kuti tisupportewe kane vanhu handiti payoutube apa you go here then unodai lese unoita exit kana kuti itori live stream kai yatitori right now handimukuona iyi ilive kai macomments evanhu aya so munobaya apa pane ka x karipo apa during live stream right now iri kutoplaya ka reka nditi skip ads uyu ndiyekera ndina uyu kati tobudapo nanina Alice Zuze then unoenda apa mukutoona pane pakanzi subscribe join wotodaiwo so live hausi kubva unenge uchitoona wadaiwo so wakutotanga uscrolla wadaiwo so wojoina kuda
So pane imwe ndatumirwa nani na uyu but ndabvisa madetails ake yekuti unoita sei kuti uise madetails. Panobvunzwa madetails ako then pane panosvika pachibvunzwa apa yekunzi card number MMYY CVS. Saka isusu kuno card number ndo yanenge iri pamusoro pecard paper. I think month ino expire neyear racho ino expire. CVC inenge ine 3 digits. Vanoziva wewe. Saka that's how you can support me. Yeah, that's the one. Kana mukatadza ipapo unotanga Google kuti share TV wotoona but uchitodia so pa live zvotobuda zvese. Kana wapedza pakanzi membership wotoclose wakutodzoka ku live kwako wakutoenda uko. Ko pakanzi billing handisi kupaziva pamukureva. Handisi kupaziva maybe chasvika sauseri kuti ndepapi pachoni. Yeah, Alice chitaura tinzwi. Oscar ndotanga neipi chero ndotanga neikubasa iya iyayo kuti hanzi ndaiyekera ndaimanyira uyu kuti pick me Alright chero saka tenda kunonzi kunoku kana uchitsvaga basa vanhu vari kunoku vanonzwisisa kune kunonzi kumarket vanhu vanokuti kumarket kunotsvagirwa mabasa munoenda kuseni munosvika munogara pepai muchitaura nyaya then kunozopota kuchiuya mota kukauya mota inosvika yotaura kuti let's say kuti ndiri kuda munhu anoaina kana kuti ndiri kuda munhu anonosuka ndika munenge makawanda chero mota ichingomira chero unoziva panorohwa inonzi tsaranzidzo panomhanyiwa chero kuti utangewo kusvika pamota kuti utange kutaura nemurungu wandiwaona. Saka manje zvakaitika ndezvekuti pakauya mota yeve nevarume antunoona tabva tamhanya chero tabva tasvika tikatanga kuti please choose me ko chirungu chacho chero chiri broken chechichitaurwa ikoko tasvika tabva tatanga kutaura kuti choose me varume vebva vatarisa vakatarisa vakabva vachiti kana muchida basa ende momira ukoko kumberi kwemota ndika toda kuona zvamakaita. Tabva tamhanya pepaya kumberi kwekuya pazvanzi dzokai tobva tadzoka pazvanzi ndiri kuda abva apika inini akabva apika neumwe musikana musikana wemanjangari wemunomo andiwaona obva atizvoni handei tobva tapinda mota memwe. Saka vanhu vavaitaura chinigeria andinoona chero vachitaura chinaija chavo chichi takabva tasvika kumba kwavo zvikanzi one dot anoshandira upstairs one dot ashandire panapa padownstairs andiunoona todati no its fine ndobva ndati handonoshandira hangu upstairs kuri nani kakunenge usina basa rakawanda chero ndaienda upstairs yeiya chero shamwari yangu yasara downstairs. Saka ndichisvika upstairs chero ndakabva ndanzi tanga nekucleana mudining room kweve dining lameno lounge yange iri kumusoro kwekuya ndatanga kucleana pepaya chero ndone blazi veve vanga vachidhiraivha mota chero vauya vanga vari mufesi chero vanga vane mazi 6 pack wazvinzwa chero obva vasvika bva vatizvoni I have a lot of money if you want ndoda ngoti ndirare newe autotanga kutukomenta une bhodhi yakanaka chichichichi indabva ndati munongoda kurara neni sei inini handidi zvekurara neni handiunoona kundazivei kuti shamwari yangu iri downstairs yatorongerwa mufesi apa munhu weyo anga ari downstairs uya musikana wemunomo anga atobvuma shaa kutorara nemunhu weyo anga ari downstairs handiunoona. Inini ndiri upstairs ndobva ndati haina nguva handisuda zvekurara nemi but abuditsirwa mari chero zvanzi mari its either watora mari kana kuti ubude uende ndikabva ndati inini hangu fine inini hangu handiti sei handisi kuda zvikanzi zvoni alright handikumanikidze chero ndobva zvanzi pfeka hembe dzako bosi handiti unenge watakura chiuniform chekuti upfeka wakushanda ndobva ndati no problem ndofamba hangu neuniform yangu zvikanzi alright chero ndobva ndatotanga kudzika downstairs ndikusvika downstairs ndikuona musikana uyo ari kutorara nemufesi pacouch ini
Koiwe ndoipi zvanzi hauzivi kutsvaga mari wewe chichichichi ndikati no inini ndine munhu wangu handiti zvekuchiita chichichichi handiwaona zvikanzi fine first of handiti pinda mumota tite sei tiende handiona ndinokudhiropa kwandakutora ndikati no problem handichi unondiita sei unondidhiropa shero ndapinda mumota shero unoziva mota yakamhanyiswa handizivi kutaura nanhasi handizivi kwandakanosiiwa shero ndakasiiwa in the middle of nowhere shero pasango unoziva kwangu kwaifamba mota apo neapo unozviziva ndasiwa pasango pepaya ndabva ndatanga kungomisa mota yandaona ndomisa handione mota hadzisi kumira vanhu vanenge vakutofunga kuti uda kurobha uri uda kuhijeka ndiwaona because ndo zvinoita vanhu vanoisa munhu mberi kakuti vazobudikira vanenge vabva musango indobva ndaramba ndakagara ndibva ndatozoita kugara pakati perodhi pepe ndichichema izvi apa foni ndatorerwa shero zvikanzi hatisi kukupa foni yako shero handisisina foni yekuti ndifoni nhamba dzemunhu wandaigara naye handizivi nemusoro shero ndasiiwa pepaya kubva kwazouya imwe mota ndagara pakati perodhi kubva kwabuda murungu zvikanzi murungu uya kutotanga upopota aitaura africans in africans handinzwi uri kutsvagei pakati perodhi ini handisi kunzwa zvaari kutaura abva ngonditi get in the car ini ndimbofunga kuti zvezvekuti hanzi kutya kana kukwira mota handina kumbotya shero ndokukwira mumota yemurungu weuya ndakwira mumota yemurungu weuya saka language tatadzonzwanana because iye anga asingagone english handinoona ndobva ndati it's fine bva ngonondidhiropa pamapurisa shero ndadhiropa pamapurisa pepe ndopandakatanga kuexplaina vakunditi chitiudza uraiti kwacho kwawaenda unoita sei kwawaenda kunoitwa izvozvo kwava kusvitse koko vakanokuudza kuti vada kurara newe apa handisi kuziva kana kuti ndekupi shero unoziva ndakatorara kumapurisa ndikazoenda mangwana unodhiropa kwandogara kunodhiropwa inonzi nemapurisa apa shamwari yangu weuya aenda adzokera ramangwana kumaketi kuya vanhu vari kungobvunza kuti kuri sei vanhu vanowanzobvunzana kuti kuri seiko ukanoshanda nesuro iye haangataura kuti ndo zvatakasangana nazvo akatoti takatopiwa mari isu takatodzoka chichichichi kuswera mangwana ndopandakazoenda pepaya ndikamuona ndikamuti waizita hauna kuudza vanhu ko inini kana dai ndakapondwa ndichita nemunhu weuya waizoita sei zvikanzi wakadzungaira iye ndikatopiwa 10,000 shero unoziva ndakabva ndangoti kubva ipapo handazombobvira ndaendako futi kumaketi kwekuya ndakabva ndatanga kutsvaga basa nemaagents pakaipa shero so sad anga ari mawani sikako musikana yaizvozvo aripi musikana weuya izvezvi handinyatsoziva kuti ari kupi ndakambomuona hangu pafacebook ndikamumhuresa akangondipindura zvimwe zvezvekuratidza kuti anga asingada kuti nditaure naye handiona saka handina kuzomboita basa naye ndakabva ndangosiyana naye havana kumushandisira mushonga here vanhu vacho nivo vaimanikidza vana handizonyatsozivi kuti zvoni vakamushandisira mushonga here because manigeria anotyisa wese ari kuno mupretoria anotyisa shero handimbode kunyepa because sometimes vanogona kutorai pamaketi pepai vakutorai bva vasvika bva vati zvoni toda kuti mutitakurire zvinhu zvedu madrugs avo eyaya ntiwaona pamwe ndosaka vachienda kumaketi vachinotsvaga vanhu vari kutambura because unenge uri desperate of which inini shero kandakafunga kuti maybe vada kuti titakura zvezvemadrugs ezviya because zvezve zvemadrugs even wakatakura kanhu kadiki diki kapaketi kadiki diki shero unokwanisa kupiwa mari yakaita sei unotopiwa kana kuma15,000 kungoti watakura handiwaona of which zvinhu zvacho zvatikazosangana nazvo anga atori mahwani shero That's very sad. Ngatishifte hedu tiende kune imwe zvedu dhirama rimwewo risiri iri rinosirise. Asi tatodzidzawo nhasi ndanonoka kuuya shero mukutaura neipi eni tingotaura chero saka ipo watotobva wototiudza imwe kabva tida kushifta tichinje manje inini ndine mastori akawanda handisina kuzombotaura esamaita eyaya manje apa chingoti turu another one chero iri different chero yauya mumusoro mako
Alright chero, rega nimbotaura yekupa munhu heartbreak. Handi vamwe vaitaura dzekupiwa heartbreak. Ndoda kumbotaura ndakapa munhu heartbreak chero. Ehe. Ya, zvakaitika ndezvekuti chero ndaive nemufesi wangu. Handiwaona. Mufesi wangu uyu takadanana chero kubva form 2 chero tichidanana. Wazvinzwa? Akatanga heartbreak. Ndingotaura nyaya yacho. Tadanana nemufesi wangu uyu ndichiri kuchikoro chero mama vangu vaindirova zvezvekuti chero nditore nezvevanga zvekuroverwa munhu iye ndichinzi zvoni tosiyana nemunhu uyu anokupei handunoona. Ndaform 4 chero ndakatozonyora form 4 ndane nhumbu handunoona. Mufesi uyu andaita nhumbu chero pepaya. Kumuti nhumbu chero munhu kuramba nhumbu shamwari zvikanzi nhumbu aizi yangu handitombozviziva nineperi. Vanhu vese vakati aiwo usade kunyepa munhu maidanana chichi handinoona. Ndokuenda kumba kwavo mufesi weuya mamangu vaive nenharo chero vakati totokuendesa kumapurisa. Akazobvuma akati ngaauye chero. Ndaendeswa kumba kwavo chero. Ndanogara kumba kwavo kwekuya. Ndakagara like 2 weeks. Mai vake vanga vasingatombondide chero kumba kwavo unoziva vaindiitira chifinhu chechiya chekuti ya weinyatsoona kuti pana pakaipa chero. Ndagara pepe ndamboshinga ndichishindiswa ndozvinoita dzimba vachakuda mwene vako chichi. Ndagara pepa chero. Tabva tagara futi after a month chero kwauya umwe musikana. Saka vanhu ava vanoenda Muslim. Vachienda Muslim ndakatoendawo kuchechi tatatoa machawazve taenda kuchechi chero pepaya kumanheru. Kuma8 kumunamato wa8 tiri kudzoka chero ndiri kuona mumba makatogara vanhu. Ndinzwi ndiri kushedzewa kunzi uya. Ini ndobva ndaenda paya chero. Ndasvika zvikabva zvanzi zvoni mai vainditi maiguru. Tine nyaya toda kukuudzai panapa. Muri kuona musikana akagara apa. Ndikati zvikanzi musikana uyu ari kuti ane nhumbu yemurume wenyu. Ini nhumbu yemurume wangu. Apa musikana wacho ainzi ane nhumbu chero ka. Ifriend yeve friend yangu chero. Imagine. Ndobva ndati ane nhumbu. Zvikanzi saka taada kubvunza mufesi kuti anoti chiini nyaya iyi. Ndobva ndati alright. Mufesi kwakutaura chero zvikanzi zvoni Alice uri kuona musikana uyu ifriend yako but ndaidanana nemi mese saka ini ndokuda plus bebhu ndotomuda ndiye anodiwa namama vangu saka mese muchava vakadzi vangu pano chero. Ini hazvina kuipa. Ndakaita drama chero. Ndakazvichemera ndikazvirovera pasi ndikaita sei ndikada kunwa mapiritsi ndikati ndoda kuibvisa nhumbu iyoyo chichi pepa ndiri kunzwa hasha kapepaya. Handizivi ndakazomuka ndiri kuchipatara mangwana acho. Ndamuka ndiri kuchipatara pepaya. Tagara chero takagara chero mama vangu vachitaura kuti ini mwana wangu akaita zvekutizira ndotoda mari kuti adzoke kumba. Ini ndichipa pressure mama vangu kuti mama ndoda kudzoka kumba kuno kwakusi kugarika. Zvakana mama gara takamboutsura gara ikoko chero. Ndakabva ndasvika mama vangu vabva vanditi alright iri boss akachi achadzoka. Vavaudzwa mari vakabva vanzibvisai mari yeye inonzi yedhemenji yeiya. Ava zvanzi alright. Vareiza mari handava ndidi here chero. Vareiza mari yedhemenji vabhadhara kumba kwedu. Musi wekunzi ndaakuendeswa kumba kwedu mama vangu kwakuti kana mwana wangu ngaatoroorwa cheko chaiko ngavatobvisa mari yekuroora chero. Ini mai ava vadi kuti ndidzoke kumba kava chero. Apa kwangu singagarike chero. Taiti pakugara chero handi kumamuslim anonzi anokwanisa kuroora vakadzi 4 handiwaona. So ivo kwavari vaisazvona kuipa vaitoona zviri right chero. Kurara chero shamwari chaive mufesi anga nerumu yake. Zvainzi nhasi inini ndini ndinopinda murumu memuya. Idhei rangu ka ndini ndinorara murumu chero. Mangwanawo ndini ndaakunorara kudhaining. Musikana wechitu ndiye anouya kuzorara murumu muya chero. Unoziva chero ndaichema but zvaishaya basa unoziva. Vakabva vaireiza mari yekunoroora chero vakanoroora kumba kwedu. Ndaenda kumba kwedu pepa ndadzokera kumba kwedu.
ya inini manje dzungu ini ndandine dzungu chero nenhumbu yangu iyoyo manje ndanda kuita chifinhu chida kufinhura shamwari yangu yeiya yakanditorera mufesi wangu. Ndaita kufonera mufesi mausiku kuti mwana ari kuda mabhanana usiku chero ndichifona kuda kufinhura ari kumba kwekuuya. Ndobva ndazobereka mwana. Saka iye kumba kwavo ndiye ganga ari mukomana handiunoona ndiega mukomana. Saka vaitoda kuti hwanu wedu patiri kuti nenhumbu abereke mwana mukomana handiunoona. Zvisinei musikana weuya ndiye akabva atanga kubereka which means kuti nhumbu yake yanga iri wallpaper neyangu obva abereka mwana musikana. Ine ndobva ndabereka mwana mukomana chero. Vanhu bva vatanga kuti chidzoka kumba ndione mwana mukomana chichi chanoziva nekumusha. Ine ndakati handidzoke chero. Ndaita chifinhu chekuti vaiti vakauya kumba kwedu kuzondiona chero ndebva ndaudza mwana wasisi wangu kuti vaudze kuti handipo. Chero vakazoona mwana ane 5 months chero ndichivarambidza kuti vasaone mwana chero. Vakazoona mwana pepaya. Ndauya kuno kuSouth Africa chero. Zvinoita baba vemwana uyu manje chero vanoita basa rekuti like paFacebook akandiona ndaposta kana munhu andiri kudanana naye chero anotsvaga namba yemunhu weuya otanga kumutuka kuti siyana nemunhu iyeye ndakatomuroora chichi ane thing yekuti anotaura kuti akandiroora handinoona. Ini ndobva ndamupinda kuti hauna kuroora inini wakaroora mwana wako unga ndakatakura handinoona. Tabva saka ndiri kuno kuSouth Africa pane zvinhu pazvakambondoomera chero zvoti ndakushaya mari yerent kushaya kuti ndoita sei pepaya. Mufenzi obva nditi alisidzo hewe tidzokerani. Ine ndatoronga plani yangu B kumurwadzisawo handanga akandirwadzisa iye akazouya kuno kuSouth Africa akatiza mukadzi weuya wanga anaye weuya. Ndobva ndati alright ndouya. Saka iye anogara kuRustenburg ndobva ndati alright ndiri kuuya ikoko chero. Ubva nditumira mari chero yebhasi ine kukwira kuenda kuRustenburg ka. Chero takagara mafirst days zvinhu zvaifaya. Handinoona taiwirirana chero. Apa ini ndakatoplana maplans angu ekuda kutomufinhura chero. Ndobva ndamuti saka ndandine munhu wangu wandaidanana naye kunoko kana ukaona paFacebook mufesi wangu akandiengaja weuya ndaidanana naye handinoona asi anhu aumuudza ndadzokerana naye nebaba vemwana wangu. Saka yangosaspecta kuti uri kugara kupi chichichichipe paya handinoona. Ndikati iwe ndiripo chindiri araundi chichichichi handinoona. Ndagara kwekwe kuRustenburg ndakagara 2 weeks chero. Anga akatenga property chero. Anga ane zvinhu ipapo. Unoziva ndakangomutaimira aenda kubasa chero. Ndikatora zvinhu zvese zvazviri zvinyowani zvezviya ndikazviendesa kuCash Crusaders zvimwe ndakanozvitengesera vanhu. Ndakamutengesera zvinhu zvake zvese chero. Usiku ihwohwo handomborara ipapo. Ini kubva ndadzoka kuno kune mari chero nefoni ndakamusiya ari pazero kana negumbezi rekufuga anga asina chero. Ingori plan. Ndaida kumurwadzisawo chero handiye akandirwadzisa here chero. Saka izvezvi kachero ari kuita kunditsvaga unoziva paFacebook ndakachakumublocka everywhere ndakamubloka chero. Namba ndotoda kutochinja because ari kuita basa rekundistoka kunditsvaga kuti ndiri kupi. Akandiudza kuti hanzi ada kutombonditsvagira pamafese pfuti. Ndikamuti aiwe shatsvaga inini nditori nadzo pfuti. Akazvinhu zvake uzokusiwe munhu ari paground andizazikana. Chero handiye akambondirwadzisa here saka ndada kumurwadzisawo zvechero. Apa uchazotaura uri soft shamwari. Sombokuita. Chero nditoriwo mushurugwi because iye handiye don't switch off roro. Handiye akambondirwadzisawo here. But kumfesa kwakazozizira ndozvawakaita dhirama iroro. Chero takarambana towards ma-engagement days edu akukwana because ndandamuudza ndakazomuudzira chokwadi zvakaitika ndakazoti beta ndichingoita sei ndichingomuudza because iye aishamisika kuti mari yese yakawanda wakaiwana kupi chichi hausi kuenda kubasa chihandinoona ndakazomuexplainira
ndakamuudza. Saka izvezvi ndiye umwe anotomboitawo achitombondinunura because munhu wacho anoda kuti anzwa ndichakubata. Akatoziva kamufesi wangu uyu munyowani pafacebook akatomuendera kufacebook achimuthreatena achichiti ndakamuzoti haya iwe ndibhira apa unei chaunacho. Yeah. Hawa wakaipa wangu andiunyebera. Shero game kurwadzisana. After waita zvawamutora zvinhu zvese wamutengesera because iwo revenge yako ingari pekuti vakakubata rafu pakamitisa best friend yako vakakubata rafu muchichinjarwa kunzi pinda vakakudzinga futi vanga vasingakude waita revenge. Saka now ndakunzwisa kuti after this revenge uri kufila sei? Ini ndofila but sometimes zvinondibata Shero because handiri kuona kuti ndine mwana Shero but munhu uyu haasi kuchengeta mwana Shero andinoona. Mwana wako ane makore mangani? Izvezvi ari kuda kupinda mu4. Saka 3 years dzese 3 years and 10 months haasati ambochengeta mwana. Kana senti Shero, kana senti ndini ndoita everything wazvinzwa Shero. Iye haana kana chaanoita Shero. Ndokutombofunga kutoti izvezvi ndofanira kutomboita ndidzokere futi ndonomurova imwe 10 notes. Usadzokera shamwari, usadzokera please. This time unosvika ukabaya nebanga unoziva usadzokera. Shero zvinondirwadza because munhu ngaachengete mwana Shero. Ndozviziva kuti achaiona live iyi. Zvakwana izvo usiyana naye umuvhe oni shamwari. Siyana nazvo. Unofanira kutsvagira vanhu vamashurugwi siyana nazvo. Ndichasiyana nazvo. Munhu ukamusiya asina jira rekuvata. Ndakamusiya asina Shero. Chero maandawe ake ndakamatakura Shero ndikamapisa andi ndakamusiya asina kana. Saka ukasiya mumba muri groundless. Shero ndakasiya muri ground musina kana chinhu Shero. Ngwarwadziwa. I think unofanira kuzvichengetera mwana wako wakatoita revenge yako zvakatopera zvawaida zvachoni. Saka you have to move on wosiyana naye wozvichengetera mwana wako 3 years. Manje hachanichinjwi munapukini kwa hachadi dhaipa. Saka akura Shero, manje ndichatongokukoka uite MC kumuchato. Touya ndinonge ndichiita mofaya touya asi usazopembedza akona kuzoposta pafacebook zuva rako rekera anokuvinga musi wemuchato wako iwoyo okushurugwawo. Shero anditombomuudze because handisi kuda kuti vanhu vazvizive because Shero ndinodirirwa jecha sha nemunhu wacho haana kuti amushesha. Iwo handi wakanomudirira jecha ako kamusiya akavata pasemende kuda kuti akanga atori pachisemende ka kutokunguruka musi akavata zichema I think. Koiye zvaakandiita zvishoma here Shero friend yangu at least dai anga rumwe munhu Shero. Handisi kuzviramba mapenzi ako ese kuda kuti watoskipa zvakawandisa zvawakagwadziwa nazvo but ndakutongoti aiwa usadzokereko shamwari because munhu ari kutogwadziwa kamurume futi iwo manje uri mudzimai kaiwe. Aiwa ndichadzokere Shero. Madzimai andinoziva temwe yokuregerera. Ashuwa. Ndichadzokere Shero. Kungoti izvezvi Mwari vanongoziva ndakazowanawo munhu anounderstanda zvake zviri nani. At least wakamuudza chokwadi kuti chii chakaitika mukambonetsana but at least now siyana naye. Sure because I hope mari iyoyo wakatengesa zvinhu kumaponi kwacho kunoitwa zvekuchinja sa. I hope wakatengera something mwana wako. Shero ndakatobva ndatotengera mwana wangu zvese zvaaida Shero ndikatumira mama vangu vakatovaka chitoilet chavo chavaida kuvaka. Saka ndoziva kuti yakashandira zviripo. Chekuti mwana akakwana pekunyatsoita pekutsaukira pakanaka. Kukwanewe saka akatenda saka kura kuti mfisi akazotochengeta mwana yeye baiginya.
Baiginya chero ndakaita baiginya chero. But iwe Alice haufungi here kuti maybe kusachengeta kwaite nhau yekuti pavaida kuona mwana ari mucheche kwakavaramidza kuti vaone mwana mubva vazomuona ane 5 months saka pamwe vaifunga kuti unovarambidzi hasirizvo Kana chero kana dai zvichinzi achengete mwana wangu chete kachero ndaiti maybe ko uyu mumwe mukadzi uyu achengete mwana wacho musikana wacho yeye shamwari yangu iyoyo ka inogara ichingondisitokawo futi everywhere ichingonditi hesi zviri sei chichi achengete vana chero. Sachanoponya toilet guys musadero guys ichoisa security kumba kwenyu. Kuna mama wangu hasviki chero airohwa ari mukomana wangu chero mama vangu vaimurova vaimutema nemadhina anovaziva kuna mama wangu hasviki chero. Ko uyu manje wechitu hanzi chi akadzoserwa futi kumba kwavo futi wechitu uyo best friend yako. Uyu akasiiwa ari kumba zvekwevabereki mupesi akauya kunoku anozombobvira adzokera. Kudai rwendo rwuno achanomutora sezvo akashurukwa newe kudai. Chero hanzi achinjanisa vakadzi hobho chero haangambotori hazviiti. Kusauthi ikoko kana kuti kuZimbabwe? Kunoku kusauthi kunoku. Hei apa aikuudza ndiani manje apa? Aikuudza kuti ari kuchinjasa vakadzi ndiani? Pawakamboinda pepe wakanga wakutososa information? Ndatova nemafriends nditori nemafriends. Sadaro chero sadaro. Vanga vakutokuupdata vachitokuudzai kuti ndozvikuitika? Zvevanondiupdata kana nanhasi vamwe vacho ndakatozobloka ndatoona kuti izvi zvinogona kuzondikonzeresa vanenge vachitondiudza kuti hapane mari zvadii nechitongoudzwa zvakadaro. Hanzi muchiri kutaura here nebest friend yako aramba muchataura? Nditaure naye ini ndongoona sometimes mamessages akewo kufacebook ndokwaanombosisa mamessages achingondimhoresa kuti ari sei mwana zvekupenga izvo chero. Ngatiskipe ngatitaure hedu imwe iri different last one. Haubatikira Alice? Aiwa chero ukapota uchindipa linki seizvi aiwa ndouya manjezvezvinombokudisa vanhu vanga kuda kudzimaiapa ya unongondipa linki paunenge wafunga kuudzwa nyaya unongondipa linki saizvezvi ndouya ndichikuudzai nyaya hobho chero pamwe mangwana ndokupa linki kuseri saka time dzako dziri right unongo usingachashanda handiti ya kana dziri nguva dzinodza ane ndatogara zvangu saka bo no problem iri bo thanks waita basa ndokupa linki kuseri mangwana. Alright chero iri bo. Right. Guys ndaita purposely kusaisa vanhu mubox because vanhu vanozokona kutaura zvimwewo zvakasiyana siyana maona because hataura nyaya dzakasiyana dzimwe nyaya dziri sensitive ndosaka ndisina kuisa vanhu mubox senge iya yekumabasa kwavo inogona kuzokonzeresa kuti pazenge pane mamisspeculations kuti kana mumwe munhu utanga kungotaura zvisiri izvo ndosaka ndisina kuisa vanhu mubox zvataiita pepe handadzodzawo zvinhu zvakawanda wedu ende vanhu vane utsinyi saka kana munhu uri padesperate situation people they can do anything because vanenge vachiti unongobvuma zvatada zvakaoma. Guys rega ndikasira hangu pamukuzorora hanzi unenge achikubvunza kuti mwana ari sei iye achoda kutovhunzira zvake unotoita kuti ndikuda kutofunga izvozvi ndatokanga notoudza Alice kutoti hautofungi here kuti best friend pamwe unotofunga kutoti pamwe uyu murume ari kwaari ikoko sezvo achibvunza every day. Pamwe kubvunza sei mwana aritofunga kuti murume akadzokera kuna Alice ndo zvandikutofunga ndandisina tombozvifunga ndatoona point iyoyo. Well, anyway, guys, regai ndiyeke musakanga nozosapota guys. Ndakuindeni gai ndizorore musina wangu unenge wakuta uchipisawo mazuva ano saka regai ndimbozorora. Good night.